Nyaya dzouroi dziri kuendera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroi nokuona musina kumuona kuti muroi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mwe ndo wokunyepa wokunanga mumuna asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunonzi muroi kwete kunzwisana ipa. Tiri kunzwisana. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiri zvindakutadzira mabi ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka kuita rudo. Rudo ndo runoita kuti rusakuisei mumhosva. Tenda tinonyaya dzatinotonga apo tinogona kudzitonga nyaya chinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano vatu achipomba musi wedo mhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Andisai magirazi kaya kuno tsara vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka se ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana mujibva nana chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika. Ndinotonga saka ndechiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo hanzi anono asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese. Kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda kano panopa ndinotonga kandi tonge kudenga kandotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda asi ndotaura zvepanyika ino ivapeni tiri papi tiri para. Right ndipenya yatona. Ndakauya kuenzaniswa nemurume wangu. Ndagara naye 22 years. Pa 22 years ndakabereka vana 4. Zvandabereka vana 4 one wacho akashaya asi ndine 3. Va 3 avo pane mwana ane mental disturbance. Ndinorara naye mimba imwe chete mwana uyu. Ndakanotongwa kwachi, ndakatongwa kwasabu asi hapana chiri kubuda. Chechipiri murume uyu ane 3 years haapinde mumba mangu handitaudzi kana ndakarwara hatumbuwi. Chechitatu ndinoshanda kunge dhongi rakabikwa asi handina chanobuda mukati mamaoko angu. Tinorima gadheni, tinorima fodya, tikarima gadheni, tikarima fodya bage. Murume uyu zvese zvinoenda mumba mama inini. Kuti nditaura nababa hazviiti kuti nditaura nababa, anotaura nevana vangu. Mumba mangu inini pamwedzi munoya 5 lita yechibage, ne1 lita yemafuta, ne$2 inopiwa mwana, nemwana anenge achichedzonzi ndiyo yakuno brand ndikupe chakati. Inini handimbogoni kwanisa kutaura navo. Saka changamira ndauya kuzoti mugone kundibatsirawo nekuti ndatongwa kusvika kwachief Masepura ndichitongwa. Pamusoro paizvozvo ndakavaka imba nemurume. Ndavavedza kuvaka akatora mukadzi wake ndobvamisa imomo zvisina gogogoi kana kuti andibvunzawo kuti amai toita sei. Hapana. Watikarambidza kuenda kurara kwamasempura musi wetu iwe tiudze titi mugere sei takatusa kana radzidzi muchitipa outcome yenyu.
haiwa kubva patakambogumuka zviri nani. Saka imi munoenderei kun'anga zvinopamupfuwira kunze kuti nguya kuna mambo anopamupfuwira wakanaka. Unongosina mari yekuuya kubva kumasemburo kutadza kuyako kuna mambo anongotaura zvinoita mupfuwira wakanaka. Tuze tinzwe navashamwari. Ndikataure mambo arikwa chengo chamuti chekuti chakambire ndinokumbira kuti avagone kunovaka imba tinogona kuchengeta vana tichigona vana kuti zvakanaka. Chechipiri ndinokumbira kuti kashanda mugowo handisida kuti upinde mumba maamai ngaiwe mugowo unopinda pane munhu wese. Zvandashanda zvigowo batiko mukati mumaoko angu. Chechitatu ndinoda kuti baba vakabatawo pfuma ini ndinoda kuiona ende pawashanda ndinozozi pashanda pabudawo mari ngatipiwewo semudzimai wake. Hembe dzawo baba hadzisi kumbouyawo kana kumba kwangu handina haiwa handitori nawo handina. Uyezvo baba kana vachibuda mumba mavabva mamai ngavataure chokwadi ndikuenda ku iwo kana vachibudawo ngavabuti vachitotaura ndikuenda ndiveza chokwadi kuratidza kuti munhu hati ave nechokwadi nezvaari kuita. Tanzwa tese ndandifungidzira kuti achataura achitiisa amai guru sawo mari inofanira kuchengetwa neni, but ataura zvakanaka achino mari ngaichengetwe kwese kwese. Kana riri $50 enda kwaamai guru 50 cents kwaamai nini wasvinzwawo right. Izvo zvakapfeka izvi zvinofanira kunge zvichiwachikona amai guru vachidzonawo vachiisa panyika. Kudhara pataikura isusu taiti kana mbacha ukange wadziwacha waitora zvimapango zvoisa parumu padenga unonzwa tazorotwa kuongomaudhuro unotoona dzimwe dziri kwaamai nini dziriko. Izvi pandabva ndabva kwaamai guru kwandaona gauni ii ari mai nini ndakapuwa gavhmendi rimwe vanenge vakatorota kuti ndino vakadzi vaviri rimwe racho riri kwaamai nini. Uri kuzvinzwa musi handikanditi pandikakuti usaende nokuti unorara nomukadzi uyu kumba uye kumba kwangu kora pamupangu panitiri pakadzi vakuru paini chitobikirwa handiti ndichizosumuka chiti akaenda kuvadika ndokazviona kusaka uri kuchitadza nekuda kwete. Apa zvaratidza kuti bonde rakufaya panga pasina bhati rakufayara right. Ndichabvunza mubvunzo futi ndakakuti chinja mazuva ekuita svondo ndichitiita 2 days 3 days akaita mazuva mangani Three days. Ndikatonga ndikaona muchiita zvakanaka ndinofara chikonzero papesvondo wakanga wakuramba asi ndikuti zvaataura zvese chizviita. Aiwa tinotenda mama. Ndisati ndakutonga pane imwe nyaya nditasa kuseri kwako ichazoya ichinzi pfuma urikuzvinzwa zvichauya asi ndiri kuti kana wakangwara wogara naye zvakanaka gorona weopise pfuma wazvinzwa tinogadzisa naiko mutaurirewo chovha kudhuze kwake umutare wakamugaisa kuti madzimai ndinei murudo nomurufu. Mutaurire tichiri zvichinzwaini right. Kana chifuwa kumasembura ndichamuudza ndinofara nezvakanaka. Kana masabhuku akachedzera musangano indonowatenda musangano itai zvinhu zvese nokuti ndo vanenge vari vatungamiri handichataura zvakawanda. Mwenonguva yakanaka. Next.